The Chiwengas celebrated their one year anniversary musi wa23 December, ndokuzotichaira maofficial photographs emusi wa24, asi hatina kuzombovapa kaattention, guys. Tikati ehe, ndizvozvo, muri mukuru wenyika, asi pari zvino tichambomanya nemacelebrity achangoburwa Nyati family naika. So guys, ndo zviri kuitika izvi. Mama Miniyothabo shared on her timeline vakati, "Yesterday, one year ago, I married my muntu. Happy anniversary to us. Would do it again and again." Vakatipromisa zvakare kuti vachatiudza kuti vakasangana seiko nemudiwa wavo, uye magariro avari kuita zviri kuratidza kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. So vamwewo tiri pano takangomirira kuti the Chiwengas, they usually blessed us with maphotos emapijama every year. Kunyanya last year vakatipa remapijama. Tatichifunga kuti this year zvakare tichapuwa kadaddy venyika vakagoga pijama ravo, asi aiwa, mama vakati vachazotipa later. For now vari kuda kumbocelebrata this milestone nemudiwa wavo. Tiri kungoti susu happy anniversary. Siyabonga kakhulu sibare wemaTebeleland ka. Guys, takapinda, takapinda nhaika. Bamukuru vedu vanogara kuHarare, mukuru wenyika imi kani. Happy anniversary, sisi wake. May that sparkle you have for one another keep on flowing in the name of Jesus. Tiri kuzvifarira, guys. Tichingoti happy anniversary, Ndlovukazi. Wishing you both a magnificent union filled with love and joy. May you enjoy countless years together. Happy anniversary to you, love birds. May there be more love, happiness and adventure in your marriage. Asika musame thread imomo haushayi vanongouya vachiti chero Mary Chiwenga imbovawo neglow iyoyo akabatirirana nababa venyika. But anyway, glow iya yakazopera wakudimburwa nyama one by one. Vamwe vari kungoti chigutiro tamba wakaringe nzira. Ei, zvakaoma, guys, kungovandirana. Do leave your comments on what you think about nyaya yedu yanhasi.